nhasi tina mukoma Kunashe Mukwashi. Tinavo kuno vane nyaya yavari kuda kutitsanangurira, saka tichavapa mukana wekuti ivo vanyatsotsanangura nyaya yavo. How are you everyone? My name is Kunashe Mukwashi, male aged 25. I come from Mangwe, and also I live in Harare. My parents both passed away, and I didn't see my father, and also my mother passed away when I was in grade 2. I was 8 years old. I'm living with HIV for 12 years, born positively. Makazoziva rini kuti ndizvo zvazviri? Ndiri tine makore 14 years. It was 2011. Kumashure kwese uku maimbenge muchirwara here kana kuti kwenyonyo wangu wakanyatsomira sei pa? Mushure mekunge mama wangu vashayika, pane zvinhu zvandaingonzwa mukati memuviri wangu, mukati meutano hwangu, asi ndaingorwara sometimes. Ndaigona kunzwa musoro kana kunzwa mudumbu zvisinganzwisisiko zviya ndichina amai. Saka pakazoshayika mama wangu inini, ndakasara ndichigara namukoma wangu. Saka dambudziko iri reutano hwangu rakaramba richingoendera mberi, nekuti dzimwe dzenguva ndaitongorwarawo, ndikarwarawo ndo nemudumbu, ndikarwarawo nemusoro, sometimes ndichimboperawo simba nekutotadza kudya. Saka izvo zvaita kuti inini utano hwangu hunge husiri hwakanaka panguva iyoyo. Saka dambudziko iri richingoendera mberi ndina mukoma wangu. Panguva iyi taiti tikatanga kuitika, taitomboenda hedu kune mamachechi akasiyana-siyana tichitsvaka rubatsiro kuti pamwe ndikanamatirwa kurwara kwandiri kuita uku ndaigona kupora. Chingoitika zvichidaro ndina mukoma wangu, chimboti ndikarwara ndoenda kunamatirwa zvipora, but dambudziko iri rakaramba richindira mberi, harina kusvika pakupora. Saka ndina mukoma wangu mukoma wangu ipapo tatiri kugokwe kwane Mangwe. Saka mukoma wangu wakazosvika panguva yekuti havachakwanisi kuti vachigara pamba, vakazotsvaka kwavo kwekugara nemhuri yavo. Saka ipapo ndakabva ndasiyana navo pakugara kwedu, ndakabva ndatanga kugara navamwe mukoma. Saka muna mukoma wavo tichigara pamwe chete naamai guru zvekare. Dambudziko iri richingoendera mberi, utano hwangu hwaingoitawo on and off, tichingorwara nezvandanga ndichimbotaura izvi, vana musoro ivavo, vana kupera simba, kushaya appetite pakudya paya. Asi dambudziko richiendera mberi. Ipapa ndandatove nemakore 10 years zvichingoitika. Saka zvichiitika kudaro, taitomboenda hedu futi kunonamatirwa napasta veimwe chechiwo kuti dambudziko rangu ripore. But zvaingoramba zvichingoendera mberi, dambudziko richingoramba richingoendera mberi. Saka pandakazosvika iri 2011, ndakazotanga manje kurwara zviri serious. Ipapo ndanda kuti zvese zvandainzwa masymptoms aya ekuti yekurwara, nokuti ndakatanga kurwara zvisingaiti, ndichiita run stomach, uye zvekare ndichipera simba muviri mangu, zvokuti ndaigara ndakarara, nekuti hapana anything chandaikwanisa kuita nemhaka yekuti ndandisina simba, ndichitotadza kutodya chaiko, appetite yanga isisipo. Uye zvekare ndaingorutsa, ndichiti ndikadya chikafu ndaitanga kurutsa, ende zvekare vana musoro vaindibatawo. Saka dambudziko iri taitofunza pamwe zvikafu zvatichidyawo kumba, nekuti ipapo tachiri kumusha kokwe kwane Mangu, munozivawo kumusha unenge uchingodyawo zvikafu zvakasiyana-siyana, tichi pamwe ndo zviri kukonzeresa, but tisingazivi kuti pane zviri kutoitika. Saka rakaramba richingoendera mberi dambudziko iri. Mukoma wangu namai guru vakagara pasi vakati todiko daba munini. Takabva vakabva vafunga pfungwa yekuti rege timbondoenda kwapasta nekune imwe chechi. Vapasta ivavo ndobva taenda. Panguva yepataenda kwapasta, ndaitoita zvokusundwa mubhara, nekuti ndasingakwanisi kuita anything, kana kufamba kana kuita sei patiri kugokwa kwane Mangwe. Nyange kudii ndasingachakwanisi chiri kutaura, because condition yacho yeutano hwangu yanga isina kumira zvakanaka, nekuti inini ndaitombofungidzira pamwe ndakutofa nemhaka yekuti zvandaiita inini panguva iyoyo zvasina kutombomira zvakanaka. Ndaizviitira, mai guru vachitora vachiti vachiwacha magumbeza, ndechizviitira ndichisina kana simba, kudya zvakutonetsa, ndaitofunza pamwe ndakutofa nemhaka yekuti ndanda kurwara zviri serious.
zviri serious. Saka takaenda kwapasta mushure mekunge wana mukoma wangu namai guru vati ndiye ndabamni kwapasta. Saka patasvika kwapasta paya ndichisunda mubhara, mukoma wangu wakasvika hawo akatsanangura nyaya yangu kuna pasta. Akataura kuti pasta, munun'una wangu haasi kuita zvakanaka ende izvi zvatopa serious zvokuti hatizozatoita sei. Saka pasta vakabva vati no, tinokwanisa kudinai kunamata nemukomana kuti adi aite zvakanaka, asi iwewe wadi wamboenda naye mukomana kuchipatara anoongorora utachiwana hwe-HIV. Takafara panguva yatakaudzana pasta, tikateerera kutaura kwakaita pasta ivavo kuti ndiende kuchipatara kunoongorora utachiwana hwe-HIV. Zvadaro takafuma bate jombo muromo mangwanani takananga kuchipatara. Saka panguva yazvaitika ndaisundwa mubhara nemhaka yekuti papasina any option yataikwanisa kuitawo zvinhu zvanga zvisina kumirawo zvakanaka. Saka tichisundwa mubhara ndobva taenda kuchipatara kunoti ndinoongorora utachiwana hwe-HIV. Takasvika kuchipatara ndobva taona isusu vanoita zvekuongorora utachiwana hwe-HIV. Mukoma wangu ndobva vataura kuti ndauya nomunun'una wangu toti aongorora utachiwana hwe-HIV. Ndobva wambobvunzawo zvishoma nechii chako, ndobva ngoti munun'una wangu. Saka vanoita zvekuongorora utachiwana hwe-HIV vakanditanga vandipa inonzi pre-test counseling, vachinditsanangurira pamusoro pe-HIV uye zvekare vachinditsanangurira kuti marizatsi akabuda ari HIV positive chii chandofanira kuita. Vakati ndinofanira kudinai kuaccepta the status. Saka vakandiudza pamusoro pekuaccepta the status uye zvekare vakandiudza about positive living, yekuti kana uchinge wanzwa HIV positive hazvirevi kuti upenyu hwako waguma, unongoraramba uchingoendera mberi neupenyu hwako neutano hwako uchinge hwakanaka chaizvo. Saka vachindiudza kudaro ndakadzidza zvakanaka uye zvekare ndakaona nguva yekuti ndide kuteererawo about HIV. Saka ndakanzwiswa ne-pre-test counseling yavakandipa yanga yakasimba chaizvo. Saka information iyoyo yakandibatsira zvokuti ndakasvika pakuzoti no, I'm ready kuti mudinai mundiongorora utachiwana hwe-HIV. Zvabuda ipapo ndinodinai ndinogamuchira. So vakandiongorora utachiwana hwe-HIV. After for some few minutes maresults akabva abuda. Ndobva vatiudza paya akati no, Kunashe Mukwashi tamuongorora utachiwana hwe-HIV. Maresults ake abuda ari HIV positive. Izvozvo handina kutya, handina kumboita anything kana kurwadziwa nazvo nemhaka yekuti vakanga vanditaurira about positive results uye zvekare nepositive living nekugamuchira maresults acho anenge abuda. Saka ndakakwanisa kugamuchira HIV status yangu, ndikagamuchira ndikati no, ndichangorarama ndakadinai ndakadaro. Uye zvekare mukoma wangu akatoti saka pesa apa taimbofamba hedu mumachechi akasiyana siyana kuti wane ubatsiro, asi nhau yanga iripo yainguva yekuti mukomana ari kurama neutachiwana hwe-HIV. Izvo zvakaitika back ndasingazvizii, tipese tasingazvizii kuti ndakadinai ndakazvara ndine utachiwana hwe-HIV, taingova murima. Saka kurati pazvandaingonzwa izvi yaitova HIV yaitodinai yaitondikanganisa kuti ndidinai uyu utano hwangu usaendere mberi zvakanaka. Saka zvese izvi takabva tazviona kuti HIV yaikonzeresa. Saka vanoongorora utachiwana hwe-HIV vakabva vanditaurira zvekare post testing counseling, vachindiudza pamusoro pema-ARVs kuti zvataona kuti iwo neutachiwana hwe-HIV, wakurama neutachiwana hwe-HIV. Pane anonzi ma-ARVs. Vakanditsanangura kuti ma-ARVs aripo pakusuppressa kana kuti kutsimbirira kana pakudhakisa utachiwana uyo hwawanikwa huri mumuviri mako kuti uchirega kuramba uchiendera mberi uye zvekare uchiberekana mukati memuviri mako usazokonzeresa kuti urware zvakare zviri serious. So ma-ARVs aya anosuppressa utachiwana hwe-HIV. Kana wasuppressa utachiwana hwe-HIV zvoreva izvo kuti mumuviri medu mune anonzi masoja emumuviri. Masoja emumuviri ndo anoita kuti uve strong mukati meutano hwako uye zvekare ndiye anofight against diseases. Saka paukandiudza zvichinzi moment yekuti ma-ARVs watanga kumwa ma-ARVs ndo pekuti masoja aya akanga atsimbirirwa neutachiwana hwe-HIV akuchitanga manje kuchimuka kuchiberekana kusvika iwewe immune system yako yava strong. Saka zvinogoneka kana iwe uchingowadi watanga ma-ARVs ako. Ndakateerera zvisingaiti post testing counseling yakandibatsira. Sapari zvino muri kugara nani, muri married here kana kuti? Pari zvino handisi married zvangu, ndikugara nasisi vangu.
pandakazviziva kuti ndine utachiona HIV ndakambogara namukoma wangu wakaenda neni namai guru kuenda kunoongorora utachiona HIV. Kufamba kwenguva sisi wangu akabva kuti rega ndimbotorawo kuti zvekare mukomana timbogara naye tichingobetserana mukugara kwedu. Saka ndokupari zvino ndogara nasisi wangu asi andaroora tichiri single. Nguva ichadi naye ichakwana zvayo. Saka hamuna girlfriend? Aiwa, handina hangu musikana pari zvino. Because ndiri kubvunza bvunzo nekuti pane mamwe mainterviews atinomboona vanhu vachitsanangura kuti dzimweni dzenguva kana uchirarama neutachiona kuwana girlfriend kana kuti musikana kuwana boyfriend, vamwe vacho vanototi hanzi panguva chano unogona kuwana, but the moment yaunotsanangurira kuti ndo zviripo anobva atisa. Saka matimambosangana nenyaya dzakadari? Alright, panyaya dzekuwana partner uri HIV positive, izvozvi zvakangonaka ndezvekuti ndikaudza partner inini kuti inini am HIV positive ndichitanga kumupfimba paya, iye akaaccepta my status, tinowanikwa tichitoendera mberi nemaplans edu kuti pamwe chete as long accepta status yemunhu, zvokuti inini ndiri HIV positive kudai ndinotowana partner ari HIV negative. Zvakugoneka izvozvo nekutodanana kusvika pakutororana zvakanakisa chaizvo. Tiri tese ndo inonzi discorded relationship yatinenge tiri, iwe umwe ari HIV positive umwe ari HIV negative. Saka zvinotogoneka titodinai titoendera mberi as long akaaccepta status yangu, neniwo wacho ndamubudirawo pachena kuti ndo zvandiri. Kana zvinoita zvondiwana ari HIV negative kana kuwana zvekare ari HIV positive, stigma and discrimination iriko ende yakatonyanyisa panguva inoyi, nekuti tikatasa inini kwandiri inini asati hangu ndasangana nestigma and discrimination mucommunity kana muchechi kana muchihama, asi kune vamwe vari kurama utachiona HIV stigma and discrimination iri kutoitika. Vamwe vari kusvika pakusarudzwa nemhaka yekuti ari kurama utachiona HIV. Vamwe vanoita mameetings avo angava mufamily, vanosarudzwa kuti auya akwanise kuita anything nemhaka yestatus yake. Uye vamwe vanotosemiwa mudzimba mavanogara imomo kutonzi plate izhi ndo yako yawakufanira kushandisa nemhaka yekuti une utachiona HIV. Wakushandisa kubathroom izhi ndo yako yo, usashandisa zvakadai. So vamwe vacho mabasa chaimo chaimo zviri kutoitika kuti mabasa kuti topinda basa unotonzi tanga wanotestwa, ukaonekwa kuti HIV positive, vamwe vacho vanobva vati kuti basa kuti hakuna. Umwe akatonzi atopinda basa utonzi ndanotestwa, akaonekwa kuti HIV positive otonzi basa rapera. Saka inhau yekuti zviri kutoitika ende vanhu vari kurama utachiona HIV nyaya dzacho zviri kutoitika zvokuti vari kushungurudzika zvakanyanyisa nemhaka yekuti community muchechi mungava muchii stigma and discrimination iri kutoitika zvokuti vanhu vari kurama utachiona HIV vamwe vacho vari kupedzisira vazvisungirira nemhaka yekuti hapana anyone achavasapota. Vari kuvengwa mufamily, community macho vanenge vachidai vachivengwa vachiita everything, and kungava kumabasa chaiko havasi kudinai, havasi kugamuchira zvakanaka nemhaka yestatus. Saka masvika pakumwa futi zvekare madrugs avari kutora vamwe vacho vari kurama utachiona HIV, zvokuti izvozvo zvinosvika pakuzovakanganisa kumwa maARVs zvakanaka. Vamwe vanosvika pakupedzisira vakusiwa vakurasikirwa neupenyu nemhaka yekuti vanenge vakufungisisa. Vamwe vacho vakatoberekwa vakadaro, ende vamwe vacho zvekare havana vabereki. Saka vasina vabereki mukati mekuchengetwa kwavanenge vachiitwa nehama idzodzi, mafriends, maneighbors nemachii, vari kusvika vachiabuswa panguva iyoyo zvokuti anopedzisira kufunga zvakawandisa. Anogona kufunga vabereki vake zvekare ofunga pastatus yake kuti saka ndezvandiri izvezvi ndichazovei mukati meupenyu, nekushungurudzika kwandiri kuitawo ndichazovei. Saka stigma and discrimination iripo iri kutoitika, rusariro ruri kutoitika, uye zvekare munhu ari kurama utachiona HIV pachake anotozvisarudza kuti inini nezvandiri nekurama utachiona HIV zvandiri inini ndingakwanisa here kuita zvinhu zvakati zvinoitwa neumwe. Tinosvika pakunguva yekuzvisarudza inonzi self stigma iyaya iri kutoitika mukati matiri, yekungoona senge tisisiri vanhu pane vanhu nemhaka yekuti ndiri kurama utachiona HIV. Asi izvo zvisiri izvo, nekuti ari HIV positive neari HIV negative tivanhu vamwe chete takangofanana, kusongosiyana hako nekuti ndiri kurama utachiona HIV
uyu haana utachiona HIV, but panguva titori vanhu vamwe chete. Zvinotoitwa nemunhu ari HIV negative zvinongoitwa nemunhu ari HIV positive. Ndosaka tichiona kuti sometimes kune mamwe mabasa chaiko vatorimo vatori HIV positive vari kutoshandawo basa nemunhu ari HIV negative panguva iyoyo. Saka zvinhu zvekudini zvikuitika. Saka tatisu kuva HIV positive hazviri kuti upenyu hwakudini hwakuguma. Unoramba uchingoendera mberi nemaplans awanga uchingoita kumashure aya. Unongoramba uchingokondinya. Kana wanga uri kuchikoro because unokura nditi ukakura ukaenda kuchikoro waenda kuchikoro wapedza chikoro chako zvawanga uchida kuita muchikoro imomo wakutotsvaka basa nditi waona basa paya wakutozvishandira uchizvishandira wakadaro wakusvika panguva yekuti unoplana upenyu. Waplana upenyu hwako wozvosvikawo panguva yekuti pamwe wakura wawamachua wakuda kusvita zvokuroora kana kuroorwa wotodinai wotosvika pakutoroorwa zvakanakisa zvisingaiti. Wakatoroorwa kudaro makutoplana muri mupamenyu paya kuti sita kuda kuita vana motoita vana vari HIV negative chero muri HIV positive kudaro kana kutogara mese makatogara muri HIV negative as long maaccepta status yomumwe munhu ndozvinenge zvichingodiwa. Saka kuti tipedze stigma and discrimination panoda kuti patoshandwa chaizvo nekutotaurirawo vazhinji nekuti chiripo ndechekuti stigma and discrimination iri kuitika nemhaka yekuti sometimes pamwe hatina information yacho iri pamusoro pe-HIV. Saka zvikuru tiri kunyanya kuti panofanira kuti panyanya kutaurwa nyaya dze-HIV positive nokuti kanzisa nyaya dze-HIV positive living ndoti pamwe tidinai ingapere stigma and discrimination. Chero vazhinji vanotaura maTVs machii zvakasiyana siyana nyaya ikabatwa I think stigma and discrimination inokwanisa kudinai kupera muvanhu nekuti tinenge tava neinformation about HIV yacho uye zvekare nepositive results uye zvekare nepositive living nekuri pamusoro pekuramba toshana HIV. Toziva zvekare kuti tese takangofanana ndokuti stigma and discrimination idinai ipere panguva iyi. Saka iye zvinezvi nekutora kwamuri kuita mushonga muri kunzwa sei? Muri kumbozi ndiri kuona kunge mune utano muri kunzwa sei? Muri kumborwara here kana kuti haiwa mishonga chaichairi kutopedza masports? Because ndiri kubvunzira pane vamwe vanhu vanonzanza vanosvika pakudefaulta. What's your message kuvanhu ivavo? Because ndinonzwa macases ekuti munhu anenge atombori pachirongwa then ozongoti hachadi kurobva adefaulta obva azorwara obva azofa. Saka imimi utano hwenyu izvozvo huri sei and your message kune avo vanombota vachidefaulta vayo? Okay, inini kubva 2011 nekuti pandakati ongorotosvana HIV ndakabva ndatotanga ma-ARVs angu ipapo kureva kuti ndandatogamuchira status yangu ndikatoti upenyu hwangu ndakungoramba ndichingomwa ma-ARVs. Uye zvekare zvinodawo kuti unamatewo futi pachizvako. Mwari aramba achingopa asimba uye aramba achipawo simba kuti ma-ARVs acho aramba achishandawo zvakanaka. Saka kubva paizvozvo pane izvozvo since ndairwara zviri serious ndanda kupodza kufa nekufunga kwangu nekuti ndasisina hope papandakangotanga ma-ARVs utano hwangu hwakatanga kudini kudzokedzana nemhaka yekuti ARV reya rakanosvika rikasuppressa HIV virus iro rakanga rakutonga muviri mangu raindipa ndirware nezvirwere zvakasiyana siyana panguva iyoyo. Saka parakangosuppressa utachiona hweHIV masoja emumuviri aya atati atinoda muviri aya anoita kuti anofight against diseases akatanga kuti naye kuchimultiply. Saka paanenge achimultiply immune system yangu ichidinai ichitodzokedzanawo zvakanaka. Saka the moment yekuti ma-ARVs ari kusuppressa the virus ndo the moment yekuti masoja emuviri anenge achitodini achitowanawo simba achiwandawo muviri kusvika immune system yadini yava strong waone utano hwakanaka uye zvekare uchidyawo chikafu zvakanaka balanced diet uchidyawo balanced diet netraditional food. Saka izvozvo ndo zvakazokundipa kuti ndirambe ndine utano hwakanaka. Mishonga yangu ndinomwa every day nenguva dzandakasarudza na9 o'clock PM. Saka ndinomwa every day handijambi. Saka zvikura kuti HIV virus rakatosuppresswa tokuramba ndakatodaro and ndichatoramba ndichitomwa ma-ARVs nemhaka yekuti ndinoda utano hwangu. So kune avo vanosvika panguva yekudefaulta yekusiya mishonga sometimes tiri kuti masituation akasiyana siyana anosanganikana nevanhu. Vamwe vanosvika pakusiya mishonga nekushungurudzwa mudzimba, vamwe vari mumarriage umwe anenge akutotya kuti zvino zvandiri kumwa ma-ARVs angu handina kukwanisa kutaura partner yangu kuti am HIV positive. Saka ndichaita sei akazozvibata? Saka izvozvo zviri kukonzeresa kuti vanhu vazhinji vamwe vacho
vari mumarriage nyange vari murelationship ari kutotya kutoudza partner yake kuti ari HIV positive. Ndozvinozoita kuti pakuti azokuti bheta ndisiye mishonga aone sekunge iye atori right haana utachiona HIV. Saka umwe anokwanisa kutosiya mishonga nekuda kwaizvozvo, kuda kwepartner yekuti partner yake iprove kuti no haazi bhaasi kumwa mishonga yake. Saka izvozvo zviri kukonzeresa kuti munhu adini asiye mishonga yake kupfurikidza nekuda kuti partner yake isaziva kuti ndo zvaari, uye zvekare umwe nekushungurudzwa mudzimba. Umwe anototi bheta rikandidi nditongosiya mishonga yacho hapana zvazviri kubatsira nemhaka yekushungurudziwa kwandiri kuita munga kugara nekwandiri kudi nezvandiri kuita. Umwe wacho asvika pakusiya mishonga nekutanga kutora zvinodhaka, nokuti kana ukadhakwa zviya hauchakwanisi kumwa mishonga yako, wakutojamba mazuva, time dzako dzichakwana, hauchakwanisi kumwa mishonga yako in time. Saka unosvika pakukangana nepakuregeka kumwa mishonga yako nekumhaka yekutora zvinodhaka. Saka ndo zvinhu zviri kuitika. Umwe anenge asingatozivi kuti oita sei pakumwa mishonga yake. Umwe haasati aaccepta status yake yekuti ari HIV positive, haasati akwanisa agamuchira izvozvo. Asi pandine shoko randinoda kupa nderekuti isusu tofanira kugamuchira our status. Kana tichinge tagamuchira status yedu tomwa totanga ma-ARVs, nekuti kamwa ma-ARVs utano hwedu hunoramba uchingoendera mberi tiri pamishonga kudaro. Since ndati nini munhu ari HIV positive neari HIV negative vanhu vakafanana. Saka isinoziva kuti kana uchingoramba notachano HIV kuti urambe uine utano hwakanaka, endera mberi uchimwa ma-ARVs ako, nokuti ukaregedza zvekare ma-ARVs aya immune system yayo wakutopa kuti utachiwana huya hwangawambosuppresswa nema-ARVs wakutowana futi mukana wokutoberekana mumuviri. Zvavo zvinozokonzeresa kuti uzorwara zvekare zviri serious nemhaka yekuti immune system yako yava down. Wambenga wakasuppressa HIV virus but nemhaka yekuti wazosiya mishonga yako wakuchita kuti mukana wetumwe turwere twakasiyana siyana uwane mukana wokukangadza utano hwako. Ndopaipa kuzoti unozosvika pakurwara zviri serious nemhaka yekuti wasiya mishonga, wotozoshaya upenyu hwako. Ndopaipa uzozoti akafa nei, akadinai, akadhifota. Ndo nyaya dzimwe dzinozongedza kuti dzakubuda. Saka kudhifota kana kusiya mishonga, kuridza mishonga zvinhu zvakatoshata, zviri dangerous. Iwe ukazvida upenyu hwako ramba uchingoenderana nekumwa mishonga yako sezvandiri kutoita inini. Ticharamba chingomwa mishonga yangu kusvika hatizivi pachaguma upenyu hwangu. Changoramba chingodi nenguva dzangu dzandakasarudza idzodzo 9 o'clock PM every day. Uye zvekare pachikafu chingodyawo zvakasiyana siyana. Vana mimba vaya vana traditional food yese uchidyawo balanced diet. Zvinodi nai tinorima, tinorima toza tinotorima. Traditional food haisi yekungotenga chete, unotozvirimira mumamisha unorima udinai waona chikafu chakadi chakanaka, uchidyawo chikafu chakadi chakanaka, balanced diet yakanaka, wotoendera mberi neupenyu hwako. Kana uri murelationship mukangowirana chete motosvika pakutororana makadaro, kana muri marriage motongosvika pakudini pakuendera mberi marriage yenyu ichitonakidza nemhaka yekuti mabudirana pachena. Saka kubudirana pachena zvinhu zvakadi zvakanaka. Kana uri HIV positive kamubudirawo hama yako kana partner yako kuti am HIV positive, zvinhu zvinokubva zvakupa kuti urambe uine ushingi, ende akakugamuchira status yako zvinenge zvakatonaka chaizvo, nekuti akuchikukurudzira iwewe kuti urarame uine utano hwakanaka mushure mekunge akuramba achingokurangaridza pakumwa mishonga yako zvakanaka. Saka kubudirana pachena chinhu chakanakisa chaizvo, uye nekuenda zvekare kunoongorora utachiona HIV zvinhu chakanakisa. Ukagara waziva kuti status yangu yakamira sei panguva yauri iyoyo, zvinokupa kuti iwewe urambe uchingoziva hako wowana prevention method. Kana uri HIV negative wowana hako ruzivo ungazvidzivirira sei kuti urambe uri HIV negative. Kana uri HIV positive unowanawo zvekare counseling iyoyo yakatobetsera kumunhu wese. Counseling iyoyo inokubatsira pakuti kana uri HIV positive unoudziwa zvekuita kuti urambe uine utano hwakadinai hwakanakisa as long uchingomwa ma-ARVs wako. So defaulting yakaipa chaizvo, nekuti unoshaya upenyu hwako, unokumbisa warasikirwa neutano hwako uye neupenyu hwako hauzoenderi zvakanaka. Chiripo ndechekuti chandiringokudzira ndechekuti kune vari murelationship ngatibudirane pachena pamusoro pestatus yedu, uye zvekare unasati vaongorora utachiona HIV handi tinoongorora utachiona HIV tizive patimire nguva iripo. Kana tiri murelationship ngandei zvakanaka zvekare kuti tiende kunoongorora utachiona HIV nepartner yangu, nekuti results anobuda ipapo wedha abuda ari HIV positive kune mese, abuda ari HIV negative mese,
abuda ari discorded results. Discorded result ndeyekuti umwe abuda ari HIV positive, umwe abuda ari HIV negative. Counseling yamunowana pamaresults enyu, whether abuda ari positive, whether abuda ari negative, abuda ari discorded, counseling yamunopiwa ipano yakakunakira chaizvo, uye mukaudzwa munokwanisa kunzwisisana pachenyu uye nekuacceptana pachenyu furikidza necounseling yamunopiwa. Saka handei tinoongorora tachano HIV, tingava tiri relationship as partners, hande tinoongorora, tingava tiri marriage chaiko, hande tinodii tinoongorora. Vamwe vazhinji vanoti sometimes vakarorana vaya vanoti result yemukadzi hanzi ndo yako, saka iwe mukadzi enda unoongororwa. Aiwa, sandizvo izvozvo, nokuti results yabuda nemukadzi inogona kubuda iri HIV positive, sometimes iwo hautombodi positive results, handiti. Saka zvinhu zvinogona kukuremera kuti ugamuchire, nekuti wati enda unoongororwa iwewe, result yawabuda nayo ndo yangu, yabuda iri HIV positive, ungakwanisa here kuzoidi nai kuzogamuchira that positive result, yeti wagara hautodi kuzvinzwa. Saka zvakanaka kuti unodi nai muinde mese, nokuti result yabuda ipapo nekuti zvakatosiyana. Uyu mukadzi ane immune system yake kudhara, iwe une immune system yako kudhara, saka takatosiyana panyaya kanzaa nyaya dze-HIV pamurume nemukadzi. Saka handi tinoongorora pamwe chete, result yemukadzi ndeyemukadzi, result yako iwowo ndeyako iwowo murume. Saka zvakakona kuti tese toenda as partners tonowana counseling yakasimba pamusoro pemaresults edu, upenyu hwedu hwotodi nai hwotoenderera mberi zvakanaka kupfurikidza necounseling yatinenge tawana. Thank you.